Mumusha mandakaroorwa maita makuna taisingoona zvichiitika kuvamwe tichizvitora sedambe tichingoti haiwa vanhu vane dhirama. Vamwe nevangu vakanga vaine raundi yavo yemukando yavaitamba nemumwe vakadzi veraini. Mukando vakanga vaine nguva vachiuita vanhu vachigovana mari dzavo zvakangonaka. Asi zvinotirwadza sekuti vamwe vaiti vakapiwa mari dzavo vaingodzipambadza pasina something productive chavaita nemari iya. Amwe nevangu vakatanga project yehuku nemari yemukando iyi. And the project was very successful. She was now even supplying schools, canteens, big canteens, makambani nehuku dziya. Second time pavakapiwa mukando vakanohodha bhero. Third time vakatanga zvekunotora grocery supply kumesina vachisupply vematuckshop. This time yange yava 10 yavo zvakare kuti vapiwe mukando nekubva vavharisa mukando cause paive nevamwe vaida kujoina kuti kutangwe new cycle and ndopavakatanga kungopisa muviri zvisinganzwisisiki. Yakavabatai kumhanya tichiti pamwe mai vanganzwa zvakanaka. We tried kuvatova, we tried kuvanatirisa nezumbani, we tried kuvanwisa chifumuro, but to no avail. Hazvina kutora nguva refu munhu ndokutisiya. Sekutamba sekuseka amai vakafa just like that. Previous day amai vasati vatisiya kwakadeedzwa an emergency meeting yaidiwa kuti madzimai aitamba mukando nevamwe varonge on how they're going to celebrate the following day vaizokandirwa amwene vangu yavo mari. Usually these ladies vaizobita party vobika vachidya every time inotambidzwa munhu mari yake. So apa yaizopiwa mai vaive kupedzisira kuti vachitanga inyusa. So they wanted to plan a big day of celebration kuti vazofara sei kupi zvingodaro. Kotakagozei kuti pachikwata chavo paita vamera godo. Amai vakanokorwa tsoka ndokunokerwa muviri wavo ndokunokangwa nemishonga ndokuiswa mubhodhoro nekuti kunonzi achievements were becoming a threat to some of the ladies mugroup umu. It came out as vamwe nevangu was bragging about the achievements dzavari kuita kubudiridza nemari yemukando. Mugoona vaisavhaira vaitotaura nemadzimai nenzira yekukurudzira women empowerment and self-improvement and how to be disciplined with money nekugona kuirongera to yield maprofits. Havana kuziva kuti mashoko avo ekurudziro ari kutogodora vamwe. Munoziva kune vasingadi kurudziro vanoona sevari kutsvinyirwa. Shoko rakasvika kwamutare kune hanzvadzi yemurume wangu kuti amai vatisiya. Tete hazvina kuvatora mushe and it was hard for her to believe kuti amai vari kutonzi vafa just like that. In fact, tese hedu semhuri zvakatibata cause only mama was fit and happy. Her death was too much to take in. Tete vasati vasimuka kwamutare kuti vauye kumba kwakaungana mhuri muHarare vakatanga vainda kune imwe n'anga ndokunoiudza zvakange zvaiitika. N'anga yakavaudza kuti amai vainge vafa neruoko rwemuvengu akurirwa negodo because of her achievements. Tete vakapiwa kashanu kekuti vaizofanira kurova mutumbi wamai panguva yekugezwa kwechitunha. Vakaita sekudaro ende ndipo pakatanga mafirimu parufu rwaamai. Tete vakasimuka kuti vataure mashoko mashomanene. Vakangoti ndiri kupa kutenda nezvakaitwa kuna mai vangu. Ndokutogara pasi. Imiwe yakavabatai vanhu vakatanga kuita sevagarwa vave kutanga kungofumurana mazita uko box rakatanga kufuta richiramba kudzika mugomba. Zvaida kuti patange pafumurwa kaitika kuti amai vasvike mukufa. It all seemed like a movie scene because we've never seen such. Kuzama kudzikisa coffin kuti ripinde muguva rairamba. Pakabva pangoekana pabuda nyoka mbiri dzikatanga kudzingirira only vakadzi vemukanda vekuita utsinye uhu. Zvinhu izvi stirred up confusion, chaos, mhirizhonga. Burial yakatadza kuitika nekuti a lot was going on. Pakazoti papera chinguva pakadaidzwa vanoita zvechivanhu kuti vauye vadzikamise mhepo dzese dzaitika idzi. Pakazosimuka leader wemukando achiita seagarwa seapfekwa with some spirits. Akakurura nhumbi dzake ndokutanga kutaura nezwi raamai vedu varere mukofini. Mashoko ake aichema aiti ko nhai ndingafira mari yangu here. Inga vamwe vakapiwa mari dzavo 1 vakaita zvavanoda nadzo. Ko indatadza kusvika pakugumisira upenyu hwangu panzira. Vachipedza kutaura izvi mweya wakavapfeka wakabva wabuda ndokuenda. Zvaingoda kuti zvifumure kuti amai vanga vafa sei.
kutaura kuno, two of the ladies vari kungotendera nemaraini vachiita sevarasa njere nekuti vakaramba kuti vane ruoko pakufa kwamai. Iko zvino tangomira kuti vaite their confessions vagone kusunungura, cause besides that vacharamba vachirasika njere. Vedwe zvakaoma vedwe. Panotaurwa mashoko ekuti a wolf in sheep's clothing ka, that phrase simply describes my husband. Anti ini ndakaroorwa nemurume wangu uye aive mufundisi mune rimwe sangano muno muChinoi, asi handikwanisi kutaura zita nekuda kwezvikonzero zvakati kuti. Ini ndakatanga kupinda church iyi soon after marriage. Ndine kwedu kwandakakurira ndichipinda with my family. So the church dynamics dzeuku kwahusband ndanga ndisati ndanyatsodzibata nekudzinzwisisa. We could prepare and go to church together nemurume wangu achinoparidza, and everything seemed fine. Ndichikura ndisati ndaroorwa, I used to be selective panhau dzevakomana idzi. Ndainge ndakazviudza kuti if I'm going to marry, I want to marry once and marry right and never to divorce. Ndakazviudza kuti dai ndikaita rombo rakanaka rekusangana nemunhu ari a repentant someone, a God fearing someone. One day there was a music concert in Harare yegospel and we prepared nemafriends angu tikasumuka takananga kunorumbidza Mwari. Ndiko kunova kwandakasangana with my now husband. We talked and exchanged numbers and we began communicating more frequently, taking it one day at a time. Yakazosvika nguva yekuti ndichinoroorwa and zvakaita zvikafamba zvakanaka, vabereki nehama vakafara. Takatanga kugara tese achiita zveministry yake. Murume wangu kubva zvandakasangana naye haana kumboratidza unhu hwakaipa kana kuti ungamufungira kuti type ingaenda offside. Aiwa, kwandiri nekuhama dzangu aiva munhu wekuti chero vanhu vakauya vachindudza zvakaipa pamusoro pake ndaimurambira. Ndaitosaridza kuita enemies with the people who would come and speak ill of my husband pastor. Nemurume wangu takaita vana 2, upenyu huchifamba zvakanaka zvekuti inini I was just a home manager taking care of the kids. My husband, this was my husband's wish, ende nguva iyi handina kuona chakaipa pazviri kuti iye he could provide for all our needs, inini ndichigara kumba ndichichengeta vana. If I was to work, my wish was to be secretary kuchurch kwemurume wangu to show him support kuti uyezve tinogona kushanda as a couple. Ndipo paakandudza kuti aiwa, iwe ita zvekumba, I'll give you your monthly allowance uchirera mhuri. Ndakabvuma to that because handina kumboona dambudziko. Fast forward, murume akaramba kuti ndishande naye cause aiziva kuti ane imwe way of living yaanoita panorarama besides being a pastor of a church. I've come to realize kuti murume wangu was taking advantage yevana vaiuya kuchurch. Aipota achivabata, achivapa magift, achivanyengedza. Pakazoita one mwana akazondiudza zvaimunetsa, asi aitya kuti otangira papi. Aitya kuti ini ndichamurova kana kuti ndichaudza vabereki vake kana kuti ndaizo-overreact. Asi ndakazama kumunyengerera kuti asununguke ataure. Zvandakanza apa zvakandiomesa matemukana. Ndaifungira kuti murume wangu angaita upenyu hwakadaro. Ko chaishayiwa chii? Unotoshayiwa kuti mweya rudzii pamunhu waMwari. Murume wangu aibata vana vadiki for mabenefit ake. Ndakazodiscover kuti church iyi haana kuivhura nesimba raMwari, but akajoina imwe organization. Uyezve aifanira kurara nevana kuti awane simba. Semubereki ndakarwadziwa ndikanzwa tsitsi kuvana ava. Ndakazomuudza about this, akaramba achiti iye ari innocent. Chaanoita kunamatira vana ava vapedza vodya lunch kuti nemadza ndaiudzwa. Mwoyo wangu wakarwadza hazvo, asi handina kukwanisa kumhanya kunotora matanho ndisina proof. Ndakatanga kuona zvinhu zvakanga ndityisa pamba. Mwana uya wekundiudza about experience nemurume wangu, after aona kuti help iri kunonga kuuya, akabva abatana nevamwe vake vanoti vaibatwa zvisirizvo napastor ndokuenda kunotaurira vemutemo. Pastor came to know akutsvakwa nevemutemo ndokurongedza kuti wake ndokutiza achisiya ini nevana nemhosva dzake. Ini ndakarwadzirwa vana ava mavictim as well, ende zviri kundirwadza kuti ndainge ndakaroorwa nemurume asingatyi Mwari, kuti how could he do this to me himself, even vana ava. Kutaura chokwadi, after all this experience I feel like kunamata kuchandinetsa. Nekutaura chokwadi taiparidzirwa haleluya nebhinya ramandiriri, mwoyo wangu uri kunetseka. Regai nditi vanhu vari kushandisa zita raMwari vachiexploita vana vaMwari. This is very sad.
madzimai ende ukaona usvika papozishini yekuti we unyazobvuma kuti murume wako ane zvaari kuita uchinyatsozviona uchinyatsokunyumwa zveshuwa panenge pane zvaanenge achiita kazhinji kachona kana tikawa kwai baba nhingi vadai tototi kana havadaro asi iwewo personally because handiti kwai trust nobody you can't even trust yourself ukaona kuti apa panenge pane if you feel it kuti pane zvimwe zvinenge zviri wrong semudzimai zvinoreva kuti pane zvinenge zvitori wrong ende mwari vane iwe yekutiratidza isu samadzimai kana kuti wese partner whether uri murume kana kuti uri mukadzi kuti uone kuti mukadzi wangu maybe pane zvaakubata zvisirizvo imagine kuti mune makatoroorana asi munhu anoenda unoita zvinhu zvakewo usingatsivi in private zvinhu zvinotyisa paiva pane chinzi trust nobody ndo zvinenge zvichirehwa izvi zvakaoma.